Kana tiri pasi pano motoregerera mukwasha wenyu wataura una amai neheti, but ngoti kana tiri panyaya dzedenga idzi zvinotibata. Aiwa, zvinowanikwa. Kunamata ka kunodiwa. Ngatigare pamaprayers, ngatigare paminana, tinoona minana. Hamukona imba yenyu yakutopera. Idikwa. Zvakutoitwa ndo zvatogara ichikunamatirai kuti ambuya takazvitadza zvedu, asi vana vedu vachaita sei? Vachatigonera. Chokwadi, chokwadi. Ndo kwatogona. Saka ndanzwa kuti mauya imimi kuzokumbirawo mari yekutenga mabhende, mabhegi 2 esimendi. Ichokwadi, mwanangu. Ah, mari ndandinayo. Ndofunga ndakatenga fenzi. Ndofunga muzviona ndakatenga fenzi izvezvizvi. Ndine imwe mari yandofanira kunge ndichitopiwa nevanhu vechechi. Kana kuri kuti vanhu vakaramba vane belief yaanayo neni, ndichapiwa imwe mari apa. Ndenda kuona kuti fenzi moda mabhegi 2. Kwenye yepenjeni haisi kukwana here, amai? Because zvinhu zvakaipa kutora mari yechechi uchinovaka chivakwa chako chekunze. Zvitori nani kutora yamamida kutoshandisa kwenyu uko, simende ka, moiuyisa muimba yaMwari. Hamuna mamabhegi asara here esimende uko? Ah, zvinoda ndanyatsocheka, ndanyatsoongorora kuti zvangu zvinhu zvinozonyatsondikwanira uye. Your time you give, mama, the time you give to temple of God, handiti ka? Ndo the time you return it. It's returned over that you do. Oh. So zvakanaka kutanga kupa pane kuti mutange kupiwa nemba apa. Inini ka, kana zvinhu zvikabva umu zvazve zvaMwari, asi kana zviri zvokuti kuno kuzhe kunoku, amona ndakagara kuno nemi, takagara panyama pano. When you enter in the temple, ah, heaven. Kungopinda pagate apa, heaven. Kungopinza ruoko, chimbopinza ruoko pawaya. Aiwa, ndadzigwa. Madzigwa. Eh. Muheaven umu. Oh. Kungopinda momwe muheaven. Ah, chokwadi. Eh, saka achiti mukati pa door frame rimwe, motipazve nemabhegi ane maona esimandari. Ndingangokwanisa kudoor frame nebhegi rimwe chete. Kuomera, ambuya. Ndaomera futi. Ambuya, mune vana vari kuUK, mune vana kuSouth Africa, handitika? Inini mukwasha wenyu ndiri munomu, handitika? Asi nditori kure. Hazvibetseri kuva kuUK kana kuSouth Africa usiri kuheaven. Maona, ini ndiri muno muZimbabwe, ndiri pano paGokwe, but ndiri muheaven. Wo. Eh, saka munofanira kukoshesa heaven. Ilife kutoita mukwasha unotaura nedenga. Ina handimiriri zviya zoti kwai ndozoti fone, ndozoti izvezvi. Ungotaura straight neheaven ipapo ano ipano, heaven, heaven straight announcement ipapo ipapo. Handiti zviya zvokuti kwai he ndiramboenda kugomo kunoita sei, kuita sei. Ukaona ndakutenda neugomoka, ndikuzama kuti network yako ibate, ubata nechi neheaven. Aiwa, ndazvinzwa. Mapaona? Semunhu mukuru, regai ndigoona kuti ndingaite zvipi. Ehe, mina ndikutsvagirei vhesi inokutsigirai. Nehemiya aifamba pamwe chete naJobhu. Nehemiya waifamba pamwe chete naJobhu vachiinda kuna maTesaronika uko. Amen, amen. Mukuona? Eh. Vachinodarika pana maTesaronika paipaika, ndipo vakazonopotsa vatonobatana naJohani. Ati Johani, aJohani, kana Johani aripo, haasati abuda. Kanzi, ah, alright, mobatana muna mabasa amapostora, votodidi. Vanga vachitoripo vese ipapo. VaRoma vakazonge vakutiza, vakuenda kuna zvakazarurwa. Ah, vanhu havagari pasi, vanhu. Ah, kunoku mukatarisa kunana Revhitiko, Revhitiko ndiye atotera tsoka dzake izo. Ichokwadi. Nda anonamata achifamba parodhi chai chai. Handiti? Eh, ha utsvagire vhesi raDeuteronomy. Deuteronomy, Deuteronomy anofuti akabviswa mubhaibheri umu. Ane mabasa ake aibata mamwe ainzi anofanira kutopromota. INew Testament here kana kuti Old? Ipi yacho? Yamuri kuverenga. Yandikuverenga? Eh. Iyi inobatana manje neheaven. Zvasiyana. Iri bhaibheri ratiri kuverenga rasiyana nerenyu kana monyora kumba kwenyu riya. Oh. Iri ndere heaven straight. Iri ndo redu ratopiwa from heaven iri. Aiwa, mukosha wakatodzidza. Eh, eh. Aya, ndazozviona. Ukaona ukaenda kuheaven ukadzoka usina bhaibheri, wapinda heaven isiri iyo. Wo. Eh, heaven isiri Aiwa, iyo. chingotipangireiwo tinyatsonzwisisa, nekuti Right, zvomoita manje, tisinganzwisisi. zvomoita manje kunzwisisa. Ndinoda kubatsira munhu oita testimony. Mufanira kutanga mauya netestimony pambapo. Kuti mukwasha akambondinamatira, ndikavaka imba. Oho. Ndavaka imba. Iyo zvezvi ndinoda kuisa bhegi recement. Zvamai mataura muimba yaMwari, proved it. Alright. Mukaona kana chisaga cheupfu, mukaona kana chisaga cheshuga, mukaonawo chisaga chema special mazai, mopa kuti ipapapa mukaona mazai, moonawo tingati 14 akabhoiriswa. 14 akafurayiwa. Ah, nekuti Nekasalt kuna shaker. vataziva kuti idonation. Nekasalt shaker, nekamhiripiri kachili, musakamwa kachili kai kutoti Ya, the sure. time yekuti wamufundisi anoita se anobatsirikawo. Ungatofa kana nenzara vanhu varipo. Ayo, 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 ina handifi nenzara ini. Oh. Ini ndinorarama mumweya. Ina ndakana basa nechikafu ini. Ah. Chikafu chacha munopa ndinozotongoti kana ndikuri kutoti ndaitoendawo pamweyawo, ndotobetserwa kudyawo nemamadisciples anenge atoripo akatikomberedzawo. Hakwete zvekuti kwai ndinganzi kwai madisciples ndo andototyira because anogara achifamba. Saka ha, musatyira kwai ha, ndofa nenzara, aiwa. Ah, Hai, titombofi nenzara. Aiwa, ndazviwa mwana. Makoronike uya, makoronike uya, makororo.